ini ndinoitwa maita rumbwa nopindira pachitungwiza Church of Christ. Ini ndinoitwa mai Chihiya, tinokukokai kuchitungwiza Church of Christ musi wesvondo woga woga nenguva dza9 am kuti tinamate nekurumbidza Mwari tiri pamwe chete. Tinokugamuchirai nemufaro, uyai makasununguka. The following recording was brought to you by www.churchofchrist.co.zw. Masikata kanaka madzimai. Nasi tichataura nenyaya dzemakuhwa nekufungirana semadzimai echiKristu. Zvinhu zvinoitika musangano, nyaya dzemakuhwa dzekufungirana zvinozounza zvimwe zvinhu zvakawandisa mumasangano edu. Chinombonzi makuhwa chiko. Makuhwa kutaura kusina kudzivirira kwakangoenderera kana kupa ripoti nezvevamwe vanhu. Tichitaura zvinhu zvatisina kumboonazvo, zvatingangoti kutaura zvinhu zvausina kuona kana kwausina kuswera. Kazhinji kacho makuhwa anenge ari zvinhu zvakaipa ende anowanzotaurwa nevanhu pamusoro pevanhu vaunoziva. Kudzidza kwako, mari yako, kushaya kwako hazvinei nemakuhwa. Munhu wese anongoaita makuhwa. Makuhwa kutaura nezvinhu zvisingafaniri kunge zvichitaurwa. Uyezve ngatipabatise ipapo. Iyezve makuhwa anobatanidzira kuteerera. Iwewe ukatoteerera munhu achitaura pamusoro pemumwe munhu zvausina kumboonazvo, watova pati yevanhu vari mumakuhwa iwayo. Makuhwa anokurumidza kutaurwa, agokurumidza kunzwikwa nekubatika, zvobva zvakurumidza kuparadzirwa. Makuhwa tinoafananidza nekapiece kekeke kake kanopuhwa pamuchato. Handi munongoziva kuti kanongoita kanzwisa, unosara uchida kuita sei kudya kamwe. Ndozvakafanana nemakuhwa. Saka isu semaKristu tikutaura kuti makuhwa arimo here musangano. Ngatiwirirane kuti magrupu arimo, mateams arimo musangano, vanenge vachiita sei vanotaura nyaya dzavo. Ndiani anoita makuhwa? Ini ndiri kuti munhu wese anogona kuita makuhwa. Mai mufundisi, mai elder, mai mudhikoni, vasikana, vakomana, vanhu vese vanogona kupinda mumakuhwa, nevarume zvese futi. Asi tinonzwa varume kazhinji vanongorifeya kana vachitaura nyaya dzemakuhwa vanotaura vanhu vevakadzi. Because ndisi tunoitwa mbiri yekuita sei, yekuita makuhwa. Makuhwa haana mukuru, haana mudiki. Vamwe zvitori mavadi zvekungotaura nekufungidzira zvavasingazivi. Vanhu vanotaura nezvei? Vanoita makuhwa nezvechii? Vanoita makuhwa about everything. Vanogona kuita makuhwa pamusana pemharidzo chaiyo yataurwa muchechi. Mambozvinzwa here zvazvitaurwa namufundisi Pepai? Munofunga kuti vanga vachidii? Vanga vachireva nhingi nanhingi. Atova makuhwa. Vanhu vangonoita makuhwa pamusana penyaya dziri kuitika kumba kwamai nhingi nababa nhingi. Hani maona kugara kwavanga wakaita muchechi nhasi, kumba kwavo hakuna mbomira mushi. Kana kunamata kwaitwa nababa nhingi Pepe, vari kuredza kuti vane zvimwe zvinhu zvavada kuedza kuviga. Makuhwa ese ari kutaurwa because hauna umbowo nezvinhu zvacho zviri kutaurwa. Makuhwa anogona kutaurwa about ukama hwevanhu. Baba nhingi vanenge varudani namai nhingi, hani makavaona vakamira vese muchechi Pepai vakazosara, kana kuti amai nhingi vakaenda kwababa nhingi vakasvika kuti ndinoda kubatsirwawo zvakati. Iwo hauna umboonazvo. Tiri kutaura pamusana pemakuhwa. Makuhwa anogona kuita about dressing o chimiro chemunhu. Mambona mapfekero anga akaita. Maakutotanga kutaura nyaya zvisina umbowo. Kupfeka ikoko ndokwaanoita achienda kubhawa. Mune umbowo here kuti makuhwa aya zvamuri kutaura izvi makamuona munhu iye achienda kubhawa? Makuhwa anogona kuitwa pamusoro pevana. Munomboziva here kuti mwana wokutanga uya hasi wababa vaivai? Mune umbowo nazvo here? Ndozvinhu zvatiri kutaura kuti musangano zvinogona kunge zvichiita sei zvichiitika. Makuhwa akadaro kana kufungira, kutaura kusina maturo, kutaura kwausina umbowo nako kunokonzeresa chii musangano? Kunogona kubvisisa vamwe vanhu musangano, yatinoti backsliding. Mumwe munhu akangonzwa kuti vanhu vanga vachitaura pamusoro pangu, haachatouyi kuchechi. Kunogona kuti vamwe vanhu basa rakanaka ranga achiita muchechi abva arega kuriita because akanzwa vamwe vanhu vachitaura pamusoro pake. Kunogona kuita kuti musangano muve nekurwa, kutukana, kupatsanurana,
kusamhoresana. Zvese izvo zvinokonzerwa nemakuhwa. Zvino kunokonzera zvakare madivision. Kuona kuti sangano iri razodivhaidhana, ava vakupindira uko, avo vakupindira uko. Pamusana pemakuhwa, zvinhu zvinenge zvataurwa zvisina umbo. SeMakristu, kunamata kwedu hakuna maturo kana tisingakwanisi kubata rurimi rwedu. Jesu akataura akati tinofanira kugara pamwe chete, in unity. Let us live as one. John 17 verse 21. Eyi yacho inoti kuti vose vave vamwe semi Baba muri mandiri. Kana tiri vamwe chete hatikwanise kutaurirana zvakaipa pamusoro pezvemumwe munhu. Kana tine unity hatiitirane makuhwa. Makuhwa anoparadza umwe chete hwesangano. Madzimai, ngatinzvengei makuhwa. Ndataura kuti anoparadza umwe chete hwesangano. Tikaverenga Bhaibheri rinotozotitsura pamusana pemakuhwa. Tati isusu kana tiri musangano tinofana kuita sei kuti tinzvenge makuhwa. Tisati tataura mashoko ese atinotaura, ndine yatinoti 4-way test. Chekutanga, ichokwadi here chauri kutaura? Is it the truth? Chepiri, is it fair to all concerned? Zvakanakira here vanhu vese uri kutaura pamusoro pazvo? Chetatu, zvichavaka ukama hwakanaka here? Nechimiro chakanaka here? Neushamwari here zvauri kutaura izvi? Chechi4, zvichabatsirei? Zvine benefit here? Zvine profit here zvauri kutaura izvi? Zvauri kutaura izvi nemunhu wauri kutaura naye zviri ndezvako here kana ndezvemumwe munhu? Zvinei nemunhu wacho wauri kuudza? Ndo atiri kuti makuhwa akaiwayo. Kana tisiri munyaya macho, if we are not actually involved in the issue, then it's gossip. Atovachi makuhwa. Business revamwe vanhu, zvinoitwa nevamwe vanhu, it's off limits, hazvinei nesu. vaTesalonika 4 verse 11 inobva yatotitaurira kuti shingaira kuva norugare, mumwe nomwe abate zvake, muchibata nemaoko enyu sezvatakakutaurirai. vaTesalonika iri kuti pachirungu inobva yati mind your own business. Saka kana uchishingaira kuva nerugare in minding your own business, hauna nguva yekuswera uchitase uchitaura nezveumwe munhu. Ndichashandisa yatinoti muchirungu acronym. Iri kubva paword rekuti think, THINK, kuti ndinyatso buritsa point yandoda kuburitsa. Usati waita makuhwa, usati waenda kumba kwamainingi kunoti ndauya ne2 gig rakazara latest yandoda kukuudzai. Chekutanga funga word rekuti T iri kuti is it the truth? Ichokwadi here zvawasimukira kumba kwako kuti uende unotaura kumba kwemumwe munhu? Kana une doubt nazvo, ndo makuhwa. Zviri kunzi, kana wangotaura kuti zviri kunzi, hanzi mambonzwa here? Usataure zvausina kuona, zvausina umbowo, kwausina kuswera. Ndakamboita issue yevana vechikoro mabasa medu. Vakauya pataurwa nyaya yesatanism, zvikanzi memu muklasi mana ningi maita mukomana anonzi ningi ari kunzi musatanist, azodai abva simudza ruoko mhepo ikamira, mashizha akamira, akachinja fesi yake ikaita katsi. Ndikati hapana zvinombonetsa. Ndakatora maticha phone ndikaenda nawo kuklasi, ndikati vaona Chiko achichinja fesi ichita katsi, vaona Chiko achisimudza ruoko mhepo ikamira, uyai apa. Vaona Chiko achinokora gotsi remusikana akarisa muhomwe, uyai apa. Nyaya iyo ndakaseka. Aingosimuka aiti zvanzi, ndaibva ndati no, ita zvawakuita se zvawaona. Vese nyaya yakazongopera nekuti vese vaingoti hanzi zviri kunzi. Yaiva nyaya yekufungidzira. Ndo atiri kuti gossip. Ukaona wangoti hanzi zviri kunzi, hauna umboonazvo. Stop it. Usataure kwausina kuswera. Tataura pawedhi riri kubva pana T.
Is it the truth? Toenda pane rechipiri pana think ndi h handiti spelling ya think. Is it helpful? Zvinobatsira here? Zvinosimudzira vamwe vanhu here? Ephesians 4 verse 29 inobva yatiti mumuromo menyu murege kubuda shoko rakaora asi rakanaka ringasimbisa pakafanira rivigire nyasha avo vanonzwa. Is it helpful? Zvaruda kutaura zvacho zvinobatsirei kune munhu waruda kuudza. Kana uchiona zvisingabatsire, zvisingasimudzire umwe munhu, zvisingamusimudzire matambudziko ake achireruka, stop it. Hausi kubatsira asi uri kuda kurwadzisa. Chechi 3 pawedre kuti think ndi inspiring. Zvinosimudzira here? Zvinosimudza mweya womumwe munhu here? Mashoko edu anofanira kuswededza vamwe vanhu pana Jesu. Tiri hwema hunonhuhwirira. Tinofanira kunge tichiita zvinhu zvakanaka zvinoita kuti vanhu vade kuuya patiri. Kana zvinhu zvekudestroya vamwe, zvekudzikisira vamwe, stop it. Makuhwa ngaaregwe musangano. Kana kutaura kwako kuchingodzikisira vamwe, stop it. Then tabva pana THI takwenda pana N. Is it necessary? Pane need here kuti zvitauro. Zviri kuda kushewa here kuti mwana wako amai nhingi ari kunza nenhumbu. Kana wazvitaura zvozodii? Do you need to share it? Does it serve any purpose? Zvine zvazvinobatsira here? Kana ndezvako zvekuda kunakidzwa, kuda kungowana nyaya dzekutandana nadzo uchinwa tii kumba kwevanhu. Unenge watoomerwa, waremerwa kuda kuofloada ka2 gig. Kungotsvaga nyaya dzekuda kuenda kumba kwevanhu. Kana waona zvisiri necessary, don't share it. Stop it. Then the last is kind. Is it kind? Zvine umwari here? Zvine tsitsi here? Zvine unyoro here zvauri kuda kutaura? 1 Corinthians 13 verse 4 inobva yataura kuti rudo rune mwoyo munyoro. Zvauri kuda kutaura, kana une rudo nehama yako, unofamba here uchitaura zvakaipa pamusoro pake? Unofamba here uchitaura zvausina kuona bhati zvauri kunzi nevanhu zvakaitika? Zviri kuda kungosvibisa zita remumwe munhu. Kungotaura zvimwe zvinhu zvekuti munhu iye aripo haukwanise kuzvitaura. Pamwe urida kungoburitsa magiraji aunayo nemumwe munhu, kumbosvotwa kwakaitwa nemunhu iyeye, zvaunofungira pamusoro pemunhu iyeye. Kana usingakwanise kuzvitaura munhu iyeye aripo, stop it. Zvakafanana nemunhu atora makushe ehuku anenge ari muplastic, ukamwararadza, ukazonzi chanhonga futi, haukwanise kuanhonga ese. Ndo zvinoita munhu anofamba neshoko raasina umboonawo, anofamba nemakuhwa. Chero ukazonoti sorry, asi shoko ratofamba rakaipa pamusoro pemumwe munhu. Saka kana zvisina rudo, don't say it. Usaende kumba kwevanhu kungotakura mashoko madzimai. If you can say it in their presence, stop. Tikaverenga mubhaibheri rinotitsura pamusana pekuita zvinhu zvakaita sei zvakaipa. Tatisusu kunamata kwedu kunoshaya maturo kana tisingakwanise kukontrola rurimi rwedu. Kufungidzira nemakuhwa zvinoparadza sangano, zvinoparadza umwe chete hwesangano. Bhaibheri rinobva ratiti Mateo 12 verse 36 inoti, ndinoti kwamuri, shoko rimwe nerimwe ramuchataura risina maturo rakarehwa nevanhu vachazvidairira pamusoro paro nezuva rekutongwa. Every idle word yauri kutaura, zvauri kutaura zvausina umbonazvo, uchazvidaira musi wokutongwa, on judgment day. Saka madzimai ngatingwarirei rurimi rwedu, tisangotaura zvinhu zvatisina shuwa nazvo, kutaura zvinhu zvatiringofungira, zvatisina kuita sei, zvatisina kuona. Romans 1 verse 29b na 30a inoiti vanhu vanoita izvozvi, apa parutaurwa vanhu vemakuhwa, hanzi vanoita zeve navacheri. Muri kuita zeve navacheri here madzimai? Zeve ndogosipi, kuchera, kutaura zvausina kuona. Vese vanhu havana mugove mudenga,
mushe wekudenga. Saka ngatinzvengei kutaura kusina maturo. Vaefeso 4:29 ndoifarira vhesi iyo. Hanzi mumuromo menyu pavhesi 29. Mumuromo menyu murege kubuda shoko rakaora asi rakanaka, ringasimbisa pakafanira, rivigire nyasha avo vanonzwa. Kana wasimuka neshoko uchienda kwamai kumunda, sene maigezi naenda kwamai kumunda, shoko randiri kuenda naro ikoko richavavigira nyasha here ivo vanonzwa. Zvatinotaura ngatitaurei zvinounza nyasha kune vanonzwa. Even tikaverenga kuna 1 Timothy 5:18 hanzi paitaurwa nenyaya dzechirikadzi pa 1 Timothy 5:18, uyezve dzinodzidza kuva nousimbe, dzichipota nedzimba, hadzizi simbe bedzi, asi vaitiwo vemakuhwa, havaregi zvevamwe, vachitaura zvisakafanira. Would you like to be classified as vanhu vavari kutaurwa kunzi vasingabve mudzimba dzevanhu, door to door, imbwa yekumaraini, vanongofamba nemashoko asiriwo, zvinotoshoresa? Saka madzimai emakristu ngatinzvengei kufungira nekutaura kusina maturo. Luke 12:13 iri kuti, saka zvose zvamakataura murima zvichanzwikwa muchiedza, nezvamakataura munzeve mudzimba dzemukati zvichaparidzwa pamusoro pedzimba. Can you imagine kuti zvatiri kutaura takahwanda tiri 2 tichiti latest yakazodai kadai, pazuva rekupedzisira hanzi zvichataurwa pamusoro pedzimba, vanhu vachakwira pamusoro pedzimba vachinzwa kuti amaigesi vakazoti chakati nechakati nechakati. Saka ngatinzvengei kutaura kusina maturo, ngatinzvengei kutaura kufungidzira kwatisina kuona, ngatitaurei zvakanaka zvinounza rugare neupenyu hwakanaka kune vanhu vanoita se vanotinzwa. Saka semadzimai echikristu tadzidzei muzuva ranhasi. Tadzidza kuti semadzimai akangwara, let's mind our own business. Ziva zvinhu zvako, usangofamba uchingoyekwa wata kungotaura kwausina kuswera. Munhu akauya kumba kwako achitaura zvimwe zvinhu zvauni kunyatsoona kuti izvi hazvinomira mucheche, zvibvume kuti makuhwa mauya nawo asikana ina handidangu, nekuti tati ukateerera watova pati yevanhu vari kumakuhwa. Chibva wangozvitaura, ubva wazvidhisimisa ipapo, ubva wangozviratidza kuzvishora kuti inini zvemakuhwa handidi, ndinoda munhu anotaura kwaakaswera. Chekupedzisira chii chaungaita semudzimai wechikristu? Tora mukana iwoyo semukana wokudzidzisa mumwe munhu pamusana pekuipa kwokutaura zvinhu zvisina kunaka, pamusana pekuipa kwokutaura nekufungira zvinhu zvisina kunaka. Chibva watoti amai kumunda zvamauya kudai, ngatimbotanga itanamata, next time havauye kuzotaura makuhwa, because kana munhu amuspiritual mood mungazotanga kutaura here kwausina kuswera. Saka madzimai ngatidzidzei kungotaura zvakanaka nguva dzose, tibvise kufungirana, tibvise makuhwa, tigoita madzimai akanaka, nekuti shoko rimwe nerimwe ratiri kutaura zvanzi richataurwa pamusoro pedzimba. Dai kudenga pajudgment day kwaizoitwa video, vamwe taiti delete video iyoyo, handisitomboda kuti vanhu vaone zvandaita zvandaita pakavanzika. Ngatingodzidzai, tipatanidze sangano, titaure zvinounza nyasha kune vanhu vanonzwa. Mwari vakumburire kutaurwa kweshoko ravo pamasikati ano. Amen. Church of Christ. Zita rangu ndinonzi Roda Mirimi, ndinopindira pamufakose Church of Christ. Maita basa nekutipa nguva yenyu kwese kwamungave muri, kumabasa, mumakombi nemudzimba. Makasununguka kutumira this recording to all your loved ones.